Masura sei mhuri yeZimbabwe? Lingabe lichona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Muchatiregerera voice racho harisi ramakajaira nenhau yekuti pane chirwere cheflu ichi ndo chakatitsimbirira, asi hazvimisi basa rewanhu kana kuti the people's agenda kuti iende kumberi. Tasvika pekuti tese tabvumirana kuti pasvika nyika hapasisina kumira zvakanaka. Tine vashoma yes vakasimba ndivo vakatombobata nyika pari zvino, asi zviri kuitika izvi zvikasagadziriswa vachasvikawo pakukundikana nenhau yekuti situation iri munyika even for business haisisiri sustainable. Torasikirwa nemaindastry mashoma asara, wari kutoenderera mberi nebusiness it's either vari kutoshandisa minamato. There is no working formula irimo munyika yekuti change ye$5 chaiyo inonetsa kuwana. Saka it means kuti hurumende kana isingazvioni izvozvo iri disconnected from the people, is disconnected from reality. Kuwanda kuri kuita machechi amunoona munyika hakusi kutendeuka, ndo masigns and symptoms anoratidza kuti nyika yashata. Mukaona machechi akuwanda munyika, vanhu vakuva more spiritual, it means kuti havasisina hope muhurumende iripo. Zvinhu zvese zvakutonzi daidzai Jesu nekuti ndiye mutungamiri wakanaka. Saka ndio zvimwe zvinotiratidza izvozvo kuti nyika yashata. Even ukaona ruzhinji rwacho ruchinamata mumachechi umu, izvozvi zvaakunetsa kuti vanhu vanopedza munamato pasina achema nenhau yekuti vanhu vakaremerwa. Ndiyo situation yatanayo munyika. Asi inzwai, hakuna chinhu chinokunda simba rewanhu. Simba rewanhu ndipo pane hope yedu tese ipapo. Saka mirai panzvimbo iyoyo, trust simba rewanhu, musasumuke. Then nyika kana isina kumira zvakanaka, chinotanga tinopa democracy mukana. Ndo mikana yese yatatipanana tichienda kuelection, wanachamisa wachikwikwidzana nana Mnangagwa, sarudzo dzichibirwa pachena tese takatarisa paTV. Munoona even malawyers akabva kuna South Africa vanotopupura kuti zvatakaona muZimbabwe pakubirwa kwesarudzo rigging iri very legendary. Nenhau yekuti vanhu vanga vakabva kune vanhu vakazoenderera mberi vakati aiwa isiso hatizoregeri kutaura zvatakaona nezvotakanzwa. Saka vakaenderera mberi wana Tabani Mpofu vachitsigira kuti takanga tiri pedyo neprocess dzemunyika, takasangana nematambudziko akati, sarudzo dzikabirwa. Saka kana zvaramba zveelection, we push masses to the corner. Kana masi yaiswa mukona, panowakwa inonzi revolution. Revolution kutsvaga dzimwe nzira dzekugunun'una nadzo nenhau yekuti election inouya kamwe pa5 years. Asi hurumende inenge iri juu kuti ichinjwe. Saka chashata munyika chekutanga chakonzera this revolution number 1
recolonization by the Chinese. Unongonzwa mega deals signed nemachina iwayo, but ukazvitarisisa pese pasainwa mega deal, the mass povo inowedzera kutambura. Zvoreva kuti harisi dhiri rebusiness iroro. That's a recolonization process inenge yaitwa nevashoma wari in power. Those are the concessions dzakaita the right concession, kutengeswa kwenyika. Looting of our minerals by foreigners. Tese tiri kubvumirana kuti maresources eZimbabwe ese amumaoko emachina, and at the end of the day hakuna mwana weZimbabwe ari kubenefita from that. Whether taenda kunana mazoe kuri kucherwa goridhe, wana weZimbabwe they are struggling, wana weZimbabwe they are suffering there, asi muchina is enjoying. Makomo ese ari kucherwa, machina ari kuenjoya maminerals emuZimbabwe. Wotora maminerals iwayo nenyaya yelevel of destruction yavari kuita, havasi kana kumbonowaita use, they are going to stock. After 30-50 years ndo pavachazoshandisa maminerals ari vari kuluta muZimbabwe. Nenhau yekuti they are stocking. A country with a population of 13 to 15 million one cannot sustain a population of 2 billion. Which means kuti tikaregerera vana Mnangagwa vachiita zvavari kuita izvi, there will be no Zimbabwe to talk about anymore. Ndosaka muri kuona vari kupusha vamwe kudzinga munyika, wana vazara muexile, wana vazara kunotsvaga mabasa kune dzimwe nyika vari kupotera. That's chasing away iri kuitwa nehurumende, nenhau yekuti they understand kuti hapana chichasara chichasustain the next generation pazvinhu zvavari kuita izvi. So kana tiri kutaura kuti ngatibatanei in the name of this revolution, we understand where we are coming from and what should be done as the people of Zimbabwe. In return, ivo vanongopiwa assurance yekunzi tine zvombo, uyai muone. They were very happy vari kuchina uku, all they can do was to take pictures. Honai kune pfuti yakati, iyi ndezvemumvura, izvi ndezvechakati. Zvinotibatsirei isisu sevana veZimbabwe? Unotoona spokesperson wehurumende, spokesperson wapresident anenge ari busy kutorana nezvombo zvekuchina zvisina anything to do with the bread and butter issues dzevana veZimbabwe. Instead yekuti watombowana mukana wekutaura nazhi, woti shamwari wona vana veZimbabwe vatambura, hakuna mabasa, hakuna chiriko, hakuna migwagwa, maaccidents ari kuitika each and every day. So tapota tibatsireiwo nemitengo yakachipa, ndo ushamwari towana national development. Machina haawaki chinhu pasina chavari kubenefita, ndo pawakasiyana nevarungu. Izvezvi vamwe vakutodemba Smith uya, dai asina kuita umbimbindoga wekusvika pakuzoabhusa vana veZimbabwe, zvaitova nane as compared with what is being done by the Chinese. Taita dambudziko remafia leadership iri just concerned by association. There is a phobia yekuti munhu anenge achingoda unzi munoziona here tinotamba nevakuru vekuchina. Wapedza kutamba kwawaswera anodzoka kumba ari empty handed. Izvezvi kubvunza Mnangagwa kuti wakauya nei, there is nothing. Dhiri rautaura ramakasaina nderipi, ndere 600 and something million dollars. But Chivayo nenyaya yekuti haasi nyika, he was focusing on his game, auya nedhiri re over 2 billion rake iye personal. Nyika yauya nedhiri re less than 600 million. Do you see how playful our national leaders are? Ndio situation yatakatarisana nayo munyika. Kana Chivayo oshainira nyika achidya mari yake,
taakutanga kutaura kuti zvigananda zvaita izvi. But in reality ndezvekuti he is going there kuchina ikoko ari kusaina mapersonal deals ake. Mnangagwa akamirira nyika arudzoka empty handed. Zvaanga ari kutarisa kuputiswa kwaakuchiitwa futi like mafirecrackers. He was being entertained. Machina akatora another set of ammunition woputisa woti pa mudenga. Mnangagwa was enjoying. Mukuru wenyika kuwarairwa nematoi. Wanachivhayo wachisaina ma2 billion personal deals. Ndosaka muchizozwa tichiti aiwa pasi nazvo. So association it's a phobia. Unenge uchingoda kunzi. But at the end of the day, what's your takeaways dzauri kudzoka nazo to the people of Zimbabwe? Zero. Manje ari kutodzoka. Unotoona vanhu vachienda kuairport unotambira president wauya ari empty handed. It's better kakunotambira hedu chivhaya auya nedhiri re2 billion. Because at least zvimwe anogona kutotichengeta senyika. Mnangagwa can no longer take care of ourselves. He was busy enjoying matoy kuchina. Asine inesu. Smith aitombo developer infrastructure. If you go kunana Honde Valley road imwe yatinotemba nayo yakagadzirwa nguva yaSmith nevarimi wetea kunana Katiyo tea estate wachida kutransporta tea yavo to the market. Izvezvi ndaiseka nchiona kuti tea yese yawapaza kwavachadi wakurima macadamia nemaapple. They don't even care about national planning kuti chii chiri kudiwa munyika and balancing of resources. Chawakuda chete is a point of looting. Unobvisa tea yotanga urima macadamia manje tichapedzera taakuimpota tea from other countries. Wakazviita kutimba. Waienda kunana Nyanga Timbers paya pawakapinda vana Mnangagwa ipapo nezvigananda zvavo. Paharvestwa timba wakurima mbatata. Wasingazivi mbatata nemuchirungu those are potatoes. Dai wasiri vanhu vemunharaunda wanga wakuti ndo patinoraramira, wabereki wedu wese vanoshanda mutimba imomo, mtese takaenda kuzvikoro nemari yetimba. Izvezvi maakurima mapotatoes for personal gains. Miswai ndo kumiswa kwavakazoita. But they were even ready to replace all that timber with potato. That's Mnangagwa's legacy. Chimwe chatitsamwisa chakonzera this revolution, drug administration with the agenda of destroying the young generation. Nyaya yemadrugs ndodaira kuti taibatazve. Hapana asingachazivi kuti chii chiri kuitika about madrugs. Maona even Minister of Youth achibuda achitaura kuti madrugs aya taakuzotaura izvozvi. Tinenge taburutsa mweya werevolution, madhimoni aakubuda. They are speaking now, but pesa apa wanga achizviziva achizviwandisa. Wachiziva kuti vanhu vari kuuraya the young generation vamwe wavo muhurumende imo. Azotaura machakaire nhasi. But tinotenda kuti at least he received the spirit of the revolution. Yatiri kugara tichiburutsa each and every day. So ngaareceive the revolutionary blessings. Then tine abuse of state machinery leading into the killing of citizens. Makaona wabirira ma-elections paya, how they killed people muHarare muya vachivashuta. Zvakalidha kunana Mohlande commission yaakuita kuti vamwe vanhu vanga vachisungwa mhosva dzekagocha inembo. Vazhinji havazivi zvakaitika paya. Ini ndakaita sese rakanaka rekuti ndaibvawo hangu kuMaricho kwandaibva masikati ndikapfuura nepanana Harvest House. Group revanhu vakabva nekuzasi uko vachimacha. Havasi vanhu vanga vari organized kana nepolitical party kana kuti nechi. Those were just people hanziendai muimbe. Maresults election hasati atombobuda. Hapana political party yaisa vanhu mustreet. There were not even many. Those people were less than 30. Wakabata zvimiti vachibva nekukariga mombe kuya. Indichibva kuMaricho ndakavaona.
but nenyaya yekuti ndinewo intelligence zegrade 7 I noticed kuti something is being cooked here but handina kuziva kuti chii. So ava vakakontinya vachiimba vachiita toitoi munyika. That's when the army was released. We don't know whether it was army kana kuti anga ari mabogus. And those people who were released, they didn't even focus on shooting vanhu vanga vachiprotesta vachiita toitoi. They focused on shooting macivilians aizvifambira asi uri kutomboziva kuti chii chiri kuitika around. Ndo zvinhu zvakaitika pakaurayiwa vanhu paya. Which means they had an agenda yekuti we need to kill at least Zimbabweans. To send a signal yekuti kana tariga ma-elections they don't get into the streets. Saka vanhu vakafa paya tikazvitarisira havana chekuita netuvanhu twakabuda tuchiita toitoi paya. I saw them with my naked eyes. And knowledge yangu yegrade 7 yakanditaurira kuti something is wrong and something is cooking here. Nenhau yekuti inini I focused on my business ndakaenda kwandaienda nerwendo. But unozoti uchisvika kumbaonza kuti vanhu vausara vachiurayiwa munyika. Vaurayirwei? Hapana kana maresults. Civilians ndo dzaiurayiwa. That's why muchiona even maphotos ezvaiitika paya futi dzainongedzera mbuya vaifamba nesaga rawo. Mbuya vaya vaiziwei nezvemaresults eelection. Ndo nyika yatiri kurarama senyika yeZimbabwe. That's the abuse of state machinery leading into the killing of our citizens. Disconnection from service delivery. Ndio situation ya munyika medu. Maona baba mdiwa kune vamwe vari kumagroups wanga vari kumbare vachitarisa maflats kumwe kwavakambokurira vachigara vachiona kuti hapachaiti kuti vanhu vararamire imomo. Asi vanhu vari kugara madilapidated buildings iwayo. Vari muhurumende yacho. For your own information, we have ministers vanofamba nemaprivate helicopters avo kwete yenyika. They can afford. Asi masi ichigara muoutbreak yekorera yakaita seiya. And for your own information, vanosvika mukufa vamwe nezvirwere zvisingaurayi. But millions and millions are being looted nevashoma vari kuzviti they are in the government to save the people. Pasi nawo. So toda kutendai baba mudiwa maenda kunotiratidza the other corner yenyika. Maministers achiita zvaanoda nemari yenyika, looting whatever they are doing, but the public is languishing in poverty. Unemployment, hakuna mabasa. Iyo is self-explanatory. Haticharambi tichitaura nezvayo. Unfriendly business environment. Yongoti anyone anongomuka achingoisa mitemo yaanoda. Izvezvi pane mumwe akanga akurotomoka achingoti hatichadi kuti motikari dziite matindi. Ukangowana mota ine tindi taakukupa ticket and fine. Nekuti zvakanganisa chii haachakwanisi kutsanangura. But tinotenda muhurumende tichine vamwe vachine ruzivo nepfungwa yekuda kuchengetedza masi nekurespecta mitemo yenyika. We still have few elements vachakadaro vari muhurumende. Saka tinoda kukutendai vakazomisa that program. Then tine high appetite for constitution manipulation. Vamwe vakutoda kuchinja mitemo yenyika kwanzi 2030 anenge achiko. Iyo haisati yasvika kuvanhu ichiri kuzanwi. Hatiise kuibata zvakanaka. But the appetite of constitution manipulation, signs and symptoms ari kuonekwa. Zvinhu izvozvo zvinokonzera revolution. Political persecution. Vanhu vari kusungwa each and every day. Kunyanya kune ava inzi maG40 wakomana munopera naye munangagwa. Anyone anga ari associated nemi ari kupinda mujeri ende vari kuisa 1-1. Vanhu they don't understand kuti chinonzi G40 chii.
yamunoti G40 it's a whole generation of leadership yakadzingwa munyika. They were not even given a chance yekuti vamire mukoti vaexplain vatraiwe kana vanga vachipiwa the criminal offenses. Isu vamwe takawana mukana wekushanda nevamwe vacho kunoza kwavari. Pamba pakasukwere pakatarisirwa vanga arivo vainzi maG40 acho. You can talk of hundreds of bullets dzaishootwa pamba paya vachitraya to eliminate those people. Kana vanga vachinzi mbavha dzanga dzabira nyika hawana kumbomirirwa kunzi vatorwe kuenda mujeri kana kuti vaende kukoti. They fired live bullets. Izvi zviri on record. Patakazoita zvivindi zvekuti aiwa kamungarambi muchishungurudza vana veZimbabwe uyai mutsanangure nyaya dzenyu. The whole court, Rotten Row Court, Magistrate Court, yakaenda kunozvionera yega. They have the evidence. Kuti pavakamuaccuse Kasukwere kuti ari kubira nyika, hawana kumusunga, vakamuendera nepfuti. And they fired live bullets. Vamwe vanhu kuchengetwa, unongoona vanhu vanenge vachingotaura inyasha dzaMwari. They survived by the grace of God. The number of bullets dzakanongwa pamba pemuchinda uya, imi dai makaendawo paienda koti ichitarisa maisiririswa. They had a clear intention to kill. They wanted to eliminate the whole generation. It was an initiative of a genocide. But Mwari vakachengeta vanhu. That's why muri kuona kuti the generation yese yakadzingwa vangoti chitongai henyu, because kana pasina the respect of the human rights yekuti kana muri kuti we are criminals, let get fair trial kumacourts, kana takaba zvinhu zvemasi topinda mumajeri and we save with our punishment. They were not given those chances. They fired live bullets on them. That's why we have leadership vacuum. Ungadzinga Kasukwere yavo mureplace naDaniel Garwe woti taita improvement munyika. Common sense. Wodzinga Muzembu yaya woisa Barbara Rodzi woti taisa improvement munyika. Izvezvi zvakukupa chitima chekwamutare chinenge chine masofa hanzi ndazwa comrade Traore hanzi nyore nyore. Handisi hangu nyore nyore ishopu ipi, but ndafarira izwi iroro. Hanzi mune masofa ekwanyore nyore. Asi masofa atamaona waaiswa imomo. Lipstick politics. Isisu vanhu vekwamutare handizivi kuti tavatadzirei vana Mnangagwa iwa. Takambonzi kune ndege yakuenda Boeing whatever kuenda kwaMutare weekly, handizivi kuti tine airport yakagara ndege dzakadaro kutanga rini. But kune vanofamba nendege vakakomborerwa vakawana mikana yekufamba nemuchadenga, muchazotiudza kuti ndege dzinoenda kwaMutare ndege rudzi tichada kuzodzikwira. And what is the reason of that flight? Wachipedza kuti pandege tapiwa luxury train, haadi kuendesa train iyo kukweke kwake inongonzi ngaiende kwaMutare ikoko nekuti vanotidherera. But anyway, pasi nawo. Saka ndo mamirira aita munyika, ndo saka nyika isiri kufamba nenhau yekuti we are not appreciating the merits. Munyika maakushandiswa nepotism. Health system hatichatauri is dysfunctional. High poverty level dziri munyika, it's exposing young boys into drugs and young girls into forced prostitution. Prostitution haidi kufoseredzwa nenhamo. It's better kuti vanasikana vazvihurire havo wega nenyaya yekuti vari kunakirwa nebonde, kwete kuhura nenyaya yekuti hurumende yavaisa to the extremes of poverty. Ndo mamirira aita situation iyo. Nyaya iyi vamwe havainzwisisi.
ukaenda kunana Epworth, Harare South, kunana Hopley, Southly Park, wana they are being led into prostitution iri forced, yekuti mukaiona munosiririswa hamunakirwi, nenyaya yekuti the government is no longer serving its purpose. Wana wakungoti chero ndararama kusvika mangwana, even zvirwere zvikauya tinotangira ipapo. Ndio situation yatarisana newana vesikana. Wenda unzvimbo yakaita inonzi Southly Park, I was counting last time pandakasvika ikoko. One place in a formal bars dzinosvika 58. Uchibva Mbao uri kupinda Mbao, uchibuda Mbao uri kupinda Mbao, uchibuda Mbao uchipinda Mbao. Mese mabhawa iwayo usiku anenge akazara young kids, vanasikana watova involved into prostitution because of high poverty levels. Zvakonzerwa nani? Nehurumende yaMnangagwa nezvigananda zvake. Saka taane masituation asingachaiti munyika, aita kuti zvinhu zviome. So list racho hariperi. Saka hurumende kana isingachamirirwani, tinobvumirwa kugunun'una. Nenhau yekuti iyi ihurumende yemabhinya, this time ngatigunun'unei tiri mudzimba dzedu. Ndosaka tati 7 October we are calling for a stay away. 7 October 2025, it's a day of stay away. Izuva rekugunun'una revana veZimbabwe. Chii chatinoti stay away? Wana ngavagare mudzimba vasaende kuzvikoro, wagunun'une matambudziko avari kusangana nawo ari kukonzerwa naMnangagwa. Vanhu ngavasaende kumabasa, whatever atiri kuita iwayo emaoko toziva kuti formal jobs hakusisina, tichiratidzira tichigunun'una nezvatiri kutadzirwa naMnangagwa. Wetransport ngavapake makombi nemota mishikashika, chimbotinzwaiwo pakai tigunun'une tiri pamwe, tichiratidzira kutsutsumwa kwatiri kuita nezvatiri kutadzirwa naMnangagwa. Tikaita izvi, takwanisa kuti hurumende ite pay attention kuzvichemo zvevanhu. Toisa zvichemo zvedu, tochitaura kuti zvichemo chatinacho ndechekuti Mnangagwa chienda hako. Stay away yakanakira kuti inoratidza unit kuti vanhu vabatana in a peaceful manner, zvekuti zvinopa signal even to the military to get a clear understanding yekuti we are united. Saka gara mumba 7 October 2025. Vari kundiudza pano vari kuti chinenge chiri chipiri. Saka ngatibatanei semhuri yeZimbabwe. Let's unite. Let's stay away. Togunun'una 7 October in the name of the people. There are a lot of things zviri kuitika in this revolution. This signal yatinenge tichikupai isignal inobatsira on the bigger picture of the revolutionary agenda. Nenhau yekuti revolution ine utungamiriri hwakasiyana siyana. Saka ndo mafambire ataakuita. Asi vamwe vanenge vachitaura vari kufambawo nerimwe divi vari kuti zvimwe pamwe pacho 7 October togona kutadza kusvika. Zvinhu zvatochinja zvanaka munyika. Saka isi totaiwa kana muine masimba acho itaiwa komana tiri kukutsigirai. Saka isisu semhuri yeZimbabwe kugunun'una kwedu 7 October 2025. Siyabonga, tinokutendai in the name of the people. Taisa hedu audio yakareba, muchateerera vanoenda kumabhawa endai, tinoziva kuti Friday munoda kukula down. Nenhau yekuti tinoda kubvisa stress zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Muchinzwawo mhanzi dzinonakidza. Tiri kunzwa dzimwe dziri kunzi ifa dzamadzimai, endai munodzinzwa kumabhawa ikoko. Kana DJ akasaridza song iyoyo, sungai muridzi webhawa. Tinokutendai mazvita.